Kuri kunamatwa. Ah, apostle vanamata, ah, kwanamatwa. Ah, mai Kachongo vatodarika nepanapa. Eh, vandisiya pachechi apa vakati ayi tomanya nekwamai tichivadongorera ndikati arikidza nditotera neni ndichivadongorerawo. Kundidongorera? Kundidongorera paizvi? Kuona kuti mai vaswera sei. Eh, kuona kwete kundidongorera. Kosi kana mukati kundidongorera mimi makutondikanganisa. Alright mama, ndangoti izvozvo zvo tingodarike chikuonai tisakukanganisai. Eh. Saka ini hangu handichasimuki mama, handichagari panapa. Ndakuti fambei. Oh, ah, mukwasha. Ndanga ndine nyaya yandandinayo. Eh, ndine nyaya yandandinayo yanga ichitondinetsa panapa. Eh. Ko nhai mukwasha, ko ndiri kunzwa nyaya yekuti hanzi madyirei amuri kuita beans imimi? Mati mama. Ndati madyirei amuri kuita beans. Ah, mama, ndingodyawo sezvinongoitwa nevamwe varume. Inga vamwe varume vangodyawo beans mama wani. Ehe, ndiri kuzviziva asi kuti vamwe varume vanodya beans but havadyi madyire aunoita iwewe. Uri kudya sei beans iwewe? Chimbonyatsondiudza, wakanyatsoudya sei iwewe? Ah, mama, inga asi baba havasi kudyawo beans pano. Aewa, mwanangu. Baba kudya beans vari kudya beans. Asi havasi kudya madyire auri kuita iwewe. Unhu rudzii hwaunoita panapa iwe kudya kutanga amena. Wakanyatsokuita sei iwewe? Mama ndinopa pamwe ndikufadzawo umwe wangu wadzimai wangu ndovafadzewo kai ungodyawo bhinzi. Kubva musi wechingani? Musi wechitatu. Bhinzi dzandakamupa pano musi wechitatu. Munoti hanzi nhasi Sunday bhinzi dzapera. Chirudzii ichocho? Imi muri kuziva kuti kuno mazuva kune nzara. Imi muri kudya bhinzi kuita kunge hamena mheno nzara yemuriwo hamusi kuiona. Hamusi kutoiona nzara yemuriwo izvozvi makadya hamusi kuona kuti akaoma izvi. Zvimofungoti ndoiwanepi ndozviwanepi wei? Mama mukureva bhinzi mukureva bhinzi dzipi? Bhinzi dzandakamupa panapa musi wechina. Nhasi Sunday dzonzi dzapera. Chirudzi. Ah, mama nero mukureva bhinzi che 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 che. Mukura bhinzi gara vaningiri nayo. Ayewa, idyai bhinzi zvakanaka. Idyai bhinzi zvakanaka. Idyai muriwo zvakanaka vanangu. Ayo chakaitika ndokuti tinyatsowirirana. Chakaitika mai mai mapabhinzi mamaka. Takaita problem yekuti handiti munoona sekuru Tasvu. Yeah. Sekuru Tasvu akapfuurawo nepamba ndikati ah sekuru Tasvu havangaendi vasina kunokorerwawo bhinzi kedze tingowanokorerawo chikapu. Ah headman Chigodoro adarikawo nepaiva ah vazukuru ndati pfuure ndichikuona ona mbuya Chigodoro ah dai so ndabva ndatoanokorerawo headman Chigodoro vakabva vatoendawo nebhinzi sekuru Tasvu akanokorawo dzimwe mongochiona iwo padarika vanhu vakuru. Sekuru headman vaito headman Chigodoro vaitobva kwa kwa kwaTinashe Mugabe uko. Ah. Ndakaenda kwaTinashe Mugabe nenyaya dzevanhu vari kunetsa netsa nenyaya dzoti vana ndikati ah ngatingowanokorerewo bhinzi aya ndatosvika kureva ndatadza kudya bhinzi ke inini aiwa. Saka ini kana ndikakupai bhinzi pano maakunoita basa rekugova makunorova chitoshora vachigodora maakunovapa bhinzi panze ndabva nadzo zvamabva madzo pano makunova shiya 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 chakuti sekuti ndini Ah, headman Chigodora tangofana ndose ndo dzinza rangu. Ah, idyai bhinzi zvakanaka imi muchizoti kunze kwakaresva kumira uku kunze kuri kupisa uku onai kupisa kuri kuita kunze mhani imimi Ah. Eh, kwasekuru Tasvu ndokwatototemba kuti wo. Ah, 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 hazvindifadzi mhani ini. Zvakawanda zvatotopiwa ona sekuru Tasvu. Musavapa bhinzi dzanindabva nadzo dzamaiva nadzo panapa. Itai zvamune maita neukama hwenyu hwo ndizvozvo kwete zvepanapa. Chibage cheche makatopiwa cheche chisaga cheche chakabva kwasekuru. Ndizvo hazvina basa izvo tanzi chabva kumwana wangu chabva kumwana wangu chibage. Sandisaunza zvekuti anzi eh chitasvu chichichichiwe. Ah, unhu rudziwo. Alright, mama changoudza sekuru Tasvu kuti pavanoona vasadya bhinzi. Uvaudze izvozvo kuti musadya bhinzi, dyai bhinzi zvakanaka. Yo headman Chigodora ndichavaudzawo futi nyaya yebhinzi. Vese. Vese eh, sekuru Tasvu. Ndizvozvo. Chango ndingovaudzawo nyaya yebhinzi iyoyo kuti bhinzi. Ehe, bhinzi ngadzidyiwe zvakanaka. Ndichakuudza vagona kudyiwa bhinzi ivo pavanodyiwawo ikoko wana sekuru Tasvu kuti sekuru Tasvu idyaiwo bhinzi zvakanaka. Sekuru headman Chigodora kwai mudyiwo bhinzi zvakanakawo ikoko. Vangotaurawo pamatare okuti vanhu vadyewo bhinzi zvakanaka. Ehe, vanhu ngavadye bhinzi zvakanaka kuti asakudya bhinzi kunge munopenga kuti asekuti hamena hameno bhinzi ndadzo muriwo nesadza zvese sadza nemuriwo zvese ipapo mudya bhinzi kunge hamena hamena hameno. Ndichandivaudze. Ehe, mataurire. Ini mama ndatokudongorerai. Aewa, wandiona. Kuti ndidongorera, unondidongorera paipa unondidongorera. Mama ndakuonai. Eh, nda nda. Eh. Mama ndakuonai. Eh, wofamba zvakanaka. Eh, ndakutofamba. Asi udle bhinzi zvakanaka. Ya bhinzi yanetsa. Eh. Ya mama ndichangonodla bhinzi sezvekutaura kwamaita. Eh, dla bhinzi zvakanaka unoti dla bhinzi unge munhu anopenga. Eh, handichadli zvekupenga bhinzi. Eh. Mungoudzawo mwana wenyuwo futi kuti apa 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 atigeze pabhinzi apa. Eh, mudle bhinzi zvakanaka. Eh, iwe ndiwe unomupimira iwewe udle bhinzi zvakanaka nemwana wangu. Alright mama. Eh. Eh, musare zvakanaka mama. Eh. Isa kudongorera ika. Aiwa wandiona kuti ndongorera. Alright mama, taita izvozvo zvamataura. Eh. Eh, geza ndimhanye. Mhanya. Alright mama. Eh, yes. Hey. Kudya bhinzi kunge munhu anopenga kunge munhu amheni amheni kuita basa rekudya bhinzi panapa. Basa rekurimira vanhu bhinzi vachiita basa rekudya kunge zvimwe zvinhu so.